Zurudi hama. Better. Mari yako Chibage pana? Chibage changu chikuita $2 for 2. All right. Uri muno muHarare mugutare Harare. Harare ma fresh Chibage chabuda munda nhasi makuseni cheo. Handiti? Chikuba pachiweshe paroswa paka pane irrigation yakanaka isingaiti saka panorima Chibage throughout the year, January to December tesha pane pachirimwa chino. All right. Tokasa kuchwana. All right. Nedo tisagare takaita sei. Because they say an idle mind is the devil's workshop. Usunyepa. Pana yesa arikuswera akagara vasina zvekuita. Varikuzotanga kurwa guka, vamwe vakutopenga, vamwe varikutotadza kudii. Shamari imagine. Dzimwe ndomuvavhaka mukati umu. Toona kuti tatene lost generation manje nenhau yedrug rodi. Handiti, so ndezvinhu zvaungada kukurudzira vechidiki vanogona kungonzwa zvauri kutaura nhasi. Usazombofa kanyepoda kuna mabasa. All right. Usanyepere vanhu. Basa rako unogona kutorigadzira wega. Handiti? Ini ndatenda kubasa. All right. All right. Asi ndakapedzawo kagrafita kana ndiri paoff. Ndoya hangu ndombotanga kugocha hangu chibage changu. Zvichitofamba. Because hakuzi kuti hangu ndikudana nekugocha but wakaona uchikwanisa kumeka $10-15 profit pazuva. Aiwa, unenge watorawo basa wangu. Zvine zvatofa. Uri pabridge. Hauchasangana nevanhu vanokufunda zvisina basa. Maona manje. Aiwa, apa uri kurova. Rangu time muwest for no man. All right. Kuna urambo wako uchitenderera uri mastreet uchita sei uchiti achazowana basa chazoita sei. Ngachanga kare asoka kungoita. Keungoita. Ona. Nokwanisa kudya, uite stress, hauzofurike. Zvisina basa. Ipapo uri kutaura chokwadi. Ndiri kutongoda Chibage zvangu apa timu. Ndiri kukurudzira ega inzwa ega vese vakateerera vari kuona vhidhiyo rineri. Wese achaona vhidhiyo rineri anodarika naSt Patrick's nekona Airport Road. Pane chechi iripo inonzi paChurch of Christ. Handiti? PaChurch of Christ ndepapa. So pane mukomana ari panapa anogodza Chibage. Unosota wangu. Unosota. Anowanikwa kana ari paoff, so munombouya mombodii, mombo support. Uyamutenge Chibage masista. Yamusupport. Pabosi nende bondwa. Ngati support. Musaende masista. Musaende. Uyamutenge Chibage. Uyamutenge Chibage. Uyai naye. Uyai nemari. Yamusupport mukomana. Uyamuchione nekuno Chibage chacho. So ndiri panapa pakona St Patrick's na Airport Road. Patiri pandirumbosapota mukomana. Chibage ndochifarira big time. Handiti? Chibage ndochifarira big time. So Chibage changu chandatenga ichi. Ndatenga Chibage guys. Mukomana anosota. But haasi kuziva kuti ndoda kumuitirei manje. Haasi kutomboziva zvoda kuitika ipapa. So hande tinomuitira kasurprise kedu mukomana ari kugocha Chibage. No mageto yuthika tokusapotai kudi kuita mahaso enyu. Hande munozvionera, hande munoona kasurprise kakuda kuti regai tione muchinda uya wogocha Chibage uyu. Ketona. Uya pano mwana wamai wangu. Ndakurova pasi ka. Thanks very much. Chibage cha so sweet. Aiwa masipaka nkumangu kumuita kuti support awo. Handiti? Munhu chimwa nemazai. Handiti? Chita soka. Vhura doi. Vhura do. Right, ndezvako izvozve. Une mukadzi nevana ere padera? Mukadzi nevana anonzi Baba Lashoni. Right, Baba Lashoni ndonopa mhuri idya. Handiti? Itsvetapo apo. Isapo apo. Handiti? Enda vhura bhuti. Miremone guys. Raloga. Alright, rirege. Right, chivhura. Donzesa. Alright. Tora hupfu uri ipapo. Pane 10 kg iri ipapo. Ndeyako futi ndonopa. Hampa yoka. Ndeyako. Ndeyangu. Kumurira Mwari nyaka dzimwe dzine. Ndisingaziye kana diva.
auziye kuti unotaura naye zvakanaka nokuitirei. Sado ndeyako hai ndonopa madam. Unoti ndo zvatangosanganawo nazvo. Handiti aiwa thanks Mukoma. Handiti. Mwari akukumbirire handiti. Aiwa thanks very much. Ramba uchikurudzirawo mageto youth kuti vasaite zveguka. Handiti aiwa. Iwo ramba uchishanda mwana wamai tinosvika chete. Handiti handizvo Mukoma. Alright, iri bon. Ndokubata. Sharp. Kawani.